Finally, the cows came home. Maloti azobvisirwa mombe na Hulengende. Mukomana ati aiwa regai ai respect vakarawa ndokubvaendesa mombe. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. It is now official. Malongende the movement iri kuenderera mberi. Pane vazhinji vari kufara vakati Maloti takazvimirira kuti zuva iri risvike. Hulengende tafara chaizvo nekuti arealize worth yako achibvaenda kunobvisa mombe. Vamwe vakatiwo kuva nematatuka avarorwe vhiki rino raprova point irongo. Vane matatu vari kungororwa vaya vakapfeka mijiza yakareba vakasunga namadhuku vachingosara panze kumuritsva iyi tinongoti makorokoto vachienderera mberi nelife yavo. Pane vamwe vati decoration tati chiti macelebrity muchabva mapfeka majavha chino aiwa musikana audzirwe zvekutodaro vanga vakachena nenzira yavo inongori yoweyowe mumastreet cleavage masirira pazhete kati vana vekwasadza ngatilei sadza tirege kusora vanhu vari kuita zvinovaitira vanhu vaigadzirira kuti vakwasha vauye vakatoona ana mainini vachipfeka nenzira iyoyo asika Hulengende chaanoda munhu wemukati kwete zviri kushe. Pamwe pacho maybe anotoda zviri kushe izvozvo nekuti vamadhuku vanga variko kumasowe kwaakakurira asi akaona kuti aiwa wake chaiye weDestiny ndi Maloti. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, comment and share.